Tinoimba madokano mufaro wana manduwe tawane nadzo manhoko dzozora 30 mwedzi uno wa kurume wa Morgan Komichi kwai wagotiwo mapato anopikisana no ZANU-PF akufanira kuti agare pasi waite katombo kanyai nobato lo ZANU-PF rimu pari bagoziwa kuti sei wagodari asi wazhinji wari kundoti peno wakaringira kuti wagopuwa kachigaro kana paitika hurumende yomubatanidzwa. Wazhinji wari kuchema kureketa kuno mushure mekupambiwa zvinhu zvavo nobazi rinoringa nezvokubhadharwa kwomutero munyika. Bazi iri rakabatana nomapurisa vakapamba mabhazi anopfuura 10 anga ari kubva nozvinhu kunzvimbo yeBeit Bridge. Watiwo zvinhu zvaipinziwa munyika zviribe kubhadhara mari yomutero inofanira kubhadharwayo. Idi pakanyangaritsa ipapa tichagoramba tichiringa kuti zvichatika sei. Upfumi hwaMugabe hurundoramba huchivhunduniwa kureketa kuno kwaibhona nomurume wache wagotenga ivhu mugore ra2008 kunzvimbo yeBorodeo rakakura kuita mahekita 20 wakabhadhara mari inoita zviuru 2.3 bedzi zvomari yomunyika medumu. Kwai izvozvi zvawakaita zvanga zvisiri baba mutemo. Toramba tichindoti heno kuti zvichapera rini asi zvikafumwa dai zvachibenuka kuwaridzi wenyika. Kwai wapwere wagobvumiwa ba kubenuka kubva kuzvikoro kwaanogara kuenda kudzimba pabodzi pono wabereki kuenda kuita urendo kuwapwere wawo kwai zviri kubvumiwa ba. Izvi kwai zviri kuitirwa kuti kachibereko dzivampengo kareke kugotekeshera. Izvi zvareketiwa nevakuru vehurumende vanga vari kubva kuita musangano wavo makurukota. Kwaiwa mabhawa pabodzi pono novanoita zvokutamba usiku waringe wakapfika pokare wanenge wari kuita zvavari kuita zvokuungana kwai wareke kugopfuura vanhu 50. Idi toramba tichitenda kana zvichichengetedza utano hwevanhu. Kwai Zimbabwe yanzi yagopuwa kamushonga kodzivampengo kamwe kayakatenga kanosvika miriyoni ribodzi nozviuru 56 kubva kunyika yeChina. Kwai kamushonga ka ndoko Sinovac apa paribe kana kureketiwa kuti mutungamiri wenyika aenda ikweyo. Tatosaya kuti kokonai wagoenda nozuro kopuwa tumushonga 35 ozviuru apa nenyasi kwauya miriyoni rawagotenga waribe kana kuenda ikweyo. Zviri bagoziwa. Hurumende kwai iri kusaya zvokuita novabasa wayo avo vari kuda mari yakawanditsa. Kwai hurumende iri kuti iri kuzvikona ba zvokugwapa mari yakawanditsayo asi ivo washandiwo wagoti wakutoda kuenda pakuita zvokuramba basa. Heno kana zvikabudirira kana kuti zvikasaya kubudirira asi tinondoramba tichivimba kuti zvinonhadzirika makuno yano. Anga ambori munhu anoronga zvomatekariro bato roMDC yamonzora Abednego Ncube kwai abenuka kubato roMDC Alliance. Pari bagoziwa kuti zvii zvanyatsoitika asi kwai atambiwa nomaoko nomagokora. Kwai anonzi Madam Bosi arikubahwa novabereki akatenzewa kuti tira chikocho apinda machena. Kwai kureketa kuno agoendesiwa kuNigeria uko ari kupinda muchirongwa chomadhirama ari ikweyo anotenziwa kuti The Offspring. Toramba tichivimba kuti anogobudirirawo kuita zviri nani pamberi nazvo vanenge vachibudirirawa. Zvataimboreketa zviya kuti vanhu vachagomanikidziwa kuita zvokupuwa kamushonga kodzivampengo zvatanda. Kureketa kuno kwai wanoda kugotenga foja waakufanira kunge wakabayiwa kamushonga kodzivampengo kuti wabvumirwe kupinda musika wofojayo. Zvakatotanda mabii angu. Kwai nohurumende wanenge wagotenga zvinhu zvinoseenzesa zuva kuti zvipinze magetsi wachabhadhara ba mutero pakupinza zvinhu zvinhu. Kwai wanenge wari kugoita zvokuwaka magwenya wamagetsi wachapuwa makore 5 wokureka kugobhadhara mutero kunyika. Toramba tichitenda matanho avari kutora aya hurumende. Izvi zvareketiwa naSoda ari igurukota rozvo mwoto munyika.
nyasi musika mari yokuamerica yange iri kutengewa madhora omunyika 70 ano masendi 40 kwainyasi kwagopuwa mamiliyoni 35 ano zviuru 100 toramba tichitenda uku tiringe hedu dzopasirekese. Kwai muSouth Africa kuri kuramba kwakabisiwa nyika pamupfigwa wokutanda masondo mairi ari kuteera aya. Kwaiyo kumachechi wagoendawo kuenda kunamata ikweyo asi wareke kugopfuura vanhu 500 kune vanenge vari kunamatira panze. Toramba tichitenda izvi nokuti vazhinji vanga vakazviringira. Kwai Mozambique hondo yatsviriridza zviri kutonetsa apa kubva kukubiwa kwakaita masoja ikweyo kune guta roPalma zvakutowanetsa nokuti zviri kuinangisika sokuti kambani dzakaita seTotal dzakutsigirana nowapanduki. Heno mabi angu kanhu kawo kakarekerera nguva zhinji. Bato guru rinopikisa kunyika yoChad anonzi Kabzebo kwai ati achadaba zvokupinda musarudzo dziri kuuya zuva rochigumi noribodzi mumwedzi uri kuteera yu. Kwai waIdris Deby wari kugosenzesa mhirizhonga kuita kuti vanhu vavatsigire zvinova zvinorwadza. Heno kana zvikagochinja mabi angu. Kwai nyika yoChina yagoti iyo yaisa kamutemo kari kugovhiringa kutekaira kodzero dzevanhu mudunhu reHong Kong. Izvi zvinotorwadza tirimba kuti zvichachinjiwa makuno yano. Kwai kambani yoAmazon yanziyo basa wayo wari kugosenza wachiita kunge nhapwa. Izvo zviri kutorwadza vazhinji kunyange zvayo muridzi wayo aino makutukutu omari ayo asiri kupa vamwe kana mbichana. Zvinotorwadza mabi angu asi tiri ipapo togumira pano kwanyasi. Ndini wenyu Mhanduwe Onhau.